vakataura kuti takanoromba anzi kwamutoko here. Saka varomba kwamutoko vakanzi vanofanira kuti vakabaya vanhu votora ropa racho vogeza, but hapana kukwanisa kuita, havana kuzokwanisa kuwana ropa revanhu vapi ivava vakuti varigese. Ndokubatwa kwakasoti vakabayiwa vari 4 nebest friend yake, koita umwe futi shamwari yake. Saka paushamwari hwavo vaitamba vari 4 vese vakabayiwa. ndoenda bonde naye ondipa mari yangu zvekuti azonouraiwa kwaita se handinei nazvo, but kana ndamuona kuti ane weapon tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno ungano iri mumashure mangu, vanhu vakatoungana kuchema murume ainzi Munashe Toro, uyo akapondwa nezuro paGrowth Point inonzi Juru kana kuti paBhora. Tsumo yekuti chinoda kufa chinovingira inobva yaita kunge yadudzirwa pana Munashe, nekuti asati abva akanetsana nambuya vake vaimurambidza kuti aende, vachibva vazofonerwa pakati peusiku vachiudzwa kunzi Munashe abayiwa. Ngatinzwei gogo vachitaura. Kazhinji kacho nguva ukanzwa kunzi munhu apondwa, kunyanya nguva iyo iri kunzi usiku, ndo zvaaigara achiita here kuti aitomboenda odzoka usiku, kana kuti makatoshamisikawo musi iwowo kuti munhu haana kudzoka kumba nenguva? Munashe aienda kubawa, pamwe pacho aikasika kudzoka, pamwe pacho ainonoka kudzoka, but dhei raaenda kuno achizopondwa, dhei racho akabuda kuseni bva adzoka kuma4, ndobva asiya anditi gogo ndiri kudzoka mai manje, ndobva aenda. Vanati Munashe nestate yauri nekudhakwa kwawakaita uku hazviite kuti uite sei, uye anga akatodhakwa zvekutodhakwa zvekutoti state yanga ari ndaitomutyira kuti anogona kunoitwa something kana kuti anogona kudena kana kuitwa something. Saka aenda ndisati aenda akatouya panapa kuma4, auya kuma4 zvikanzi gogo ndakumbobuda ndikuenda kwaHadhi Mashabhine munomu. Ndobva ndamuti iwa uende kwaHadhi nestate yauri ari, takazvuzvurana tikati uyapinda mumba, akaramba. Angaine mari angainayo, mari angainayo yanga iri 250. Ndobva ndamuti Munashe ndipo mari yawina, zvikanzi gogo ndikakusirai mari iyi zvinonetsa, nekuti ndikakusirai mari iyi munopa mukadzi wangu, nekuti ndikakupai mari iyi ndoda kuinoishandisa, angada kuendesa mukadzi wake kumasungiro ane nhumbu wacho. Ndobva ndamuti Munashe chiuya urara, akaramba. Asi chakandinetsa akanokerwa paDudubike nekuti angaona kuti ndandaita nharo dzekuramba ndichimuti usaende. Ndobva anokwira mumotorbike, ndobva ndamuti Munashe anonzwisa nekuti motorbike yaita seita noise. Munashe mira, ndakamutevera handakukwanisa kumbata, ndobva ndakoti semazuva ese anoita sei, anodzoka. Chii chaikusundai gogo kubva masvika pakutonetsana naye kuti usaende? Ndo here zvatingati tsumo yevakuru yakati chinoda kufa chinoingira, kuti makatomboedza kumurwisana naye kuti adzoke mukatombomhanyira motorbike? Ndotonyatsoona kuti anga akatogarwa, bozi zvaanosimboita handizvo zvaiita musi wacho, zvekutoti inini ukama hwangu naye titori closest, munhu wekutoti aindiudza maproblems ake ari kusangana nawo nevakadzi vake. Ini ndomuudza maproblems angu andi kusangana nemurume wangu, zvekutoti ndichinzwa kuti apondwa zvakandinetsa, kana nanhasi ndikutadza kana kuzvigamuchira. Makazvinzwa kumanguvai, uye muchinzwa kuti apondwa makanosvika here kuGrowth Point kwaanga aponderwa? Takazvinzwa zvekuma3. Kuma3 isusu patakaudzwa meseji hatuna kudzwa kuti apondwa, takangonzi achekwa nebanga. Saka time dzatakatraya kuda kutsvaga kuti chii chanetsa, ndakamuka ndikati ngatimutsei mota tiende kupi kunotarisa kuti chii chaitika, but nguva yachona mota yedu yanga isina fuel. Patatsvaga black market, murume wangu akati madhamu nekuwirirana kwaunoita naMunashe, ko ukasvika uchinzi pamwe afa kana kuti aita sei, unogona kutadza kuzvigamuchira uri munhu wechikadzi aona simba, chisara nemukadzi wake. Ini ndinokuudza kana ndaita sei ndasvika. Murume wangu akaenda kupolisi, aenda kupolisi akanosvika achinzi munhu anga afa kudhara. Saka vakatosvika akafira paakabayirwa ipapo here? Vakamuona achiri papo polisi yakabva yamutakura here kana kuti vakamuona achiri papo anga abayirwa?
handizivi kuti akatakurwa nei, but vanotaura noti akatsvagirwa mota yekuendeswa kuchipatara kwaMusame. Vatachitaura navo vanga vachitaura kunzi haana kubayiwa ari ega, vakatobayiwa vakawanda. Vakabayiwa vari 4 nebest friend yake, koita umwe futi shamwari yake. Saka paushamwari hwavo vaitamba vari 4 vese vakabayiwa, asi iye ndakakundikana kurarama. Umwe wachona state yaari iri kutorwadza, umwe wachona ari naniwo. Ivo vakabayiwa makwanisa kutaura navo here? Vari kutaura here kuti zvakafamba sei? Umwe wacho atacha achitipa information izere, umwe wacho ati ndichakuudza igogo nekuda kwekuti ndikatora nguva yakareba ndichitaura mwoyo wangu uri kumboita uchiita sei uchipera. Saka ndazongoti aiwa muzukuru, tinozotaura waita sei wauya. Munashe aiita basa rei? Aiva mukorokoza. Kupi? Nekuti vamwe vari kutaura kuti vakomana ava vari kunzi vabaya ava, vamwe vari kuti vanenge makorokoza, vamwe vari kuti nguva sikatombogara munzvimbo inoi. Vaikorokoza kunzvimbo imwe chete here zvokuti pamwe vaitozivana kana kuti vakangotanga kuzivana musi iwo wazobayiwa munight club? Sekutaura kunoita vanhu vanoti havazivani, but iye akatanga ashandira kugejo, anga akushandira kwaSaidon, ndokwaakanga akushandira. Chii chamurida kutaura imimi kune vanoita zvemutemo? Tinoziva kuti kazhinji kana pabatwa vanhu vanenge vapara mhosva saizvozvizvi vanoendeswa mazitare edzimhosva, dzimwe nguva vachizonzi vanokwanisa kuaplya for bail, dzimwe nguva zonzwa vachinzi aiwa zvinezvi munhu uyu akadaiswa hake asi ari panze pebail, ari panze nebail achazotongwa. Imimi muchifunga kuvatongi, chii chamunotarisira kuti chiitwe nekuda kwevanhu vatora upenyu hwemuzukuru wenyu? Ini chandotokumbirisa kumapurisa, ngavasatidzvinyirira kodzero dzedu. Chekutanga, pamwe pacho unotoona kutoti munhu aponda nhasi, mangwana unomona ari kunze, obvunza kuti wai, but munhu yaakaponda unoshaya kana mhinduro, kana kuti vanenge vapiwa mari, kana kuti vanenge vaita sei. Chandakutokumbirisawo ndechekuti vanyatsotonga zvakanaka nyaya yemuzukuru wangu, nekuda kwekuti asiya mukadzi nemwana, ko imwe wachona ane nhumbu, anga ine vakadzi vaviri. Tataurawo zvakare nemudzimai uyo ati isex worker asi chiri kunetsa. Vanoona zvakawanda vakada kutaurira mapurisa, mapurisa acho anobva vati muri kushandidzana mese. Saka iye zvinezvi vanobva vangonyararawo. Ngatimunzwe iye achitaura. Inini zvandakanzwa zvakaitika hangu ndandisipo nandakarara, kuti munhu akapondwa ndibamunini vangu, murume wemunin'ina wangu ndiye akapondwa. Makanzwa kuti zvakafamba sei here? Ndakangonzwa chinzi pane vakomana vaibaya vanhu nemapanga vachitaura kuti hanzi vari kuda musoro, but hapana munhu wakazokwanisa kutora musoro wake. Saka vakangosvika munight club kwatotanga kuti toda misoro yevanhu? Ndo manzwira ndakazviita kusina handisipo. Kubatwa kwavakaita vakazotaura here kuti chii chaita kuti vasvike pakubaya umwe nebanga? Vakataura kuti takanoromba hanzi kwamutoko here. Saka varomba kwamutoko vakanzi anofanira kuti vakabaya vanhu votora ropa racho vogeza, but hapana kukwanisa kuita, havana kuzokwanisa kuwana ropa revanhu vapi ivava vakuti varigese. Ndokubatwa kwakatsvatwa nepolisi. Musiwo pakabayiwa vanhu vangani? Manzwira ndakaita vari kunzi 5. Mumwe wacho anga ari vamwe vavo. Vakazenge vakubayana pachavo here kuti pane vakadzorera? Vanga kubayana pachavo. Pane mumwe anga kuvatsuura, anga asirimo muclub yekuenda kunoita se kunoromba, ndiyo umwe wacho wakazobaya. Vanhu ava kuzouya kunight club uku vaitopfuura nenzira here kuti vane pamba padhuze pavaitogara vachizouya kunight club? Inini hangu handivazive, but vanga vachinzi vanga vabva kwamutoko kun'anga. Kumba kwavo vanonzi hanzi kuJuru village, I don't know. Ndokwavanonzi ndokwavanobva. Chii chamuri kuda kutaura imimi maererano nezvakaitika izvi? Maererano nezvakaitika, chandoda kutaura ndechekuti pama-sex workers vakadzi vanoenda kubawa, mapurisa avaone sevanhu, vanovaona sevanhu vasina basa, vokuti takaenda kana kunomhan'ara kuti kuna kutaita problem yakati, havakwanisi kuita sei kutimiririra. Vanotanga kutotiseka nekutotiharasa kuita ungati tisiri vanhu, but isusu titoriwo vanhu. Ndo patopesa toti kana pakaitika chinhu hatikwanise kuvaudza kuti uyu tamona nebanga, uyu tamona nebemba, bcause ivo vanotiita mastupid kuita ungati tisiri vanhu.
noti tiri masex workers. Saka vanoona kuti masex workers haasi vanhu. Ndo nyaya yandiri kuda kumbokumbirawo kuhurumende kuti tokumbirawo kuti vabatsiri vedu vegovernment vehurumende ava vambotionawo sevanhu kuti kasvika tichitaurawo nyaya yedu ngavaite active in time. Togona kusvika totaura kuti izvozvi zvindatoona zvakadai zvikutoitika. Unoona vachiuya mangwana makuseni vanotanga kukudza kuti mukushaya mabasa here, mukushaya zvimwe zvokuita here, ani mukuzviona. Senge ipapapa imi muri kuti makarara, asi pane vamwe venyu here vakanga varimo munight club umo vekuti vane zvavakaona asi vari kutya kuti vauye vataure nemapurisa? It's obvious vatoripo but vari kutotya bhozi havakwanisi kuzvitsanangura bhozi havaonekwe sevanhu. Titori mauseless kumapurisa, hatisi vanhu isusu, titori mhuka kwavari. Takangofanana negonzo rekutonzi rakaonekwa rinonzi iro robva ratanga kutotongerwa dombo kuti ripondewe kuti rife. Ndozvakafanana nekuti takaenda kupolisi toonekwa semakonzo, hatoonekwe sevanhu. Havakwanisi kutibatsira mapurisa kana tichitaura nyaya dzedu kuti taona nhinga nechakati, taona uyu ane chakati, kana taona munhu ane chakati. Havakwanisi kutibatsira mapurisa, vanotiona sevanhu vasingafunge, sevanhu vasina basa. Polisi ndozvavanotiona sezvatiri isusu, bhosi tiri masex workers, noti tiri hatina varume. Vanorespekta vanhu vane varume, isusu tisina varume hatisi vanhu, tiri mhuka. Patanga tichitaura nevamwe vati zvoni nyaya iyi inenge yakatanga nekuda kwevasikana vakanga varimo munight club. Ichokwadi here, pane vari kutaura here kuti nyaya yacho iyo pakuzosvika kuti paburiswe banga chiche chaitika? Kuti paburiswe banga I don't know, handisipo hangu, but manzwira andakangozviitawo. Vasikana vanhu vari kuti vakatanga kunetsana kune nemwe club, but kwete zvokunetsana zvemapanga zvemabhebhi. But mabhebhi anga vanawo ndo vakazokwanisa kuburitsa information yekuti vanhu ava vakabaya vanhu chose kwavanoita se kwavanogara. Ivo vaitovo nevasikana vakabva navo kwavakanga vari. Vakazobatsira kuti vakwanise kusungwa. Ndo vasikana vanga vanawo. Imimi chiitiko chakusiyai muri papi? Nekuti kana muri kuti ndo basa renyu ramunoita zvinoreva kuti harizi basa dzimwe kazhinji kacho rinowanzowana maclient masikati, maclient anowanikwa usiku. Saka apa zvakusiyai muri papi? Muchiri kukwanisa kushanda makasununguka here kana kuti makutotyawo motokurumidza kubva panzvimbo kusati kwanyanyovira? Ezvinezvi hatisi kukwanisa kushanda takasununguka because izvozvizvika takangoda kuti kudoke takutotiza toti vanhu gatende unorara masikati acho futi. Wakangoona munhu wausiri kunatsofila kuti munhu akamira sei, unotongotiza bhozi hausi kutomboziva kuti zvizvi zviri kutora nzvimbo ende zvizvi kuitika. Chero ukazoona polisi kuti uitsanangurire kuti munhu wandaona apa kana kuti munhu wandinaye handisi kumunzwisisa, hazviite bhozi polisi yacho inobva yakuti kushaya basa rekuita here. Saka isusu tinobva tangosiya munhu wacho nepolisi yacho ikoko, uyo achiita zvaari kuita, polisi ichiita zvaari kuita, sitoenda unorara. Pamataura pekutanga mati vanhu havaiti takaudzwa kunzi tiuraye vanhu titore ropa. Izvozvo hazvikutyiseiwe here sevanhu vekuti dzimwe nguva munotora maclients moenda navo vamwe vamusingazivi? Zvakafanana nekuti ndinogona kutora imimi anti, ndogona kutora brother, ndogona kutora brother, but brother handizive business ravanoita. But brother kana vazobatwa nepolisi ndo vanozokwanisa kuziva kuti basa ravo ravaishanda nderipi. Ini ndiri pakutsvaga mari. Zvichitoreva kuti muri kuti imimi upenyu hwenyu huri panjodzi nekuti unokwanisa kutotora munhu ari kutsvaga wekuuraya kuti atore musoro. Hongu. Saka imimi muri kukumbira kuti zviitwe sei kuti muchengetedzeke? Tiri kukumbirawo kuti kana polisi takaudzawo polisi iri padhuze nesu ngaisati harase ende ngaisatipinze panguva yakaoma, bhozi isusu tinosvika toti polisi taona uyu munhu ane banga nebhemba, zvonzi wamuona sei, kuratidza kuti muri syndicate. Ndo nyaya yandiri kunyanyokumbirisa iyoyo kumapurisa kuti atibatsire kuti ndakaona uyu munhu ane bhemba, mapurisa ndaona uyu ane bhemba ane banga nechi, wazviona sei, kuratidza kuti muri syndicate. Otombotanga vondishungurudza inini ndindaona but vanondishungurudza. Nyaya yandiri kuramba yekuti vanotishungurudza isusu kana tavaudza kuti isusu tine dambudziko. Kana tine dambudziko isusu taona uyu munhu ane banga, ngavauye vabate munhu ane banga, vanobva vabata tese obva vati saka manga muri mese muri kuzivana. Apo ini handimuzivewo, ini ndiri kutsvaga mari, ini ndiri am sex worker, ndiri kutsvaga mari. Murume wese wandasangana naye mubhawa ndoenda bonde naye ondipa mari yangu. Zvekuti azonouraya kwaita se handinei nazvo, but kana ndamuona kuti ane weapon
Zvofana ndona munhu ane pfuti. Mapurisa ndaona munhu ane pfuti. Zvonzi saka munotouraya vanhu mese muri tu tobva taendeswa mukati. Ndoendeswa kujeri. Ndiri kuenderei kujeri ini ndiri kusiya vana vangu vachitambura but ndindaona munhu ane noti ndindaketchwa. Ndiri kutsvaga mari. Ngatidzokere pamunin'ina wenyu. Vane vana vese here nababa munini wenyu. Baba munini wenyu asiya mhuri yakaita sei? Baba munini asiya mukadzi ane mwana muchechi nemwe mukadzi ane nhumba asati asununguka. Munin'ina wangu ane nhumba asati asununguka. Tataura nevarume avo vatya vanga vachitiwa vasida kuti zviso zvavo zvibude nekuti vanoshandira ipapo uye zviri kutaurika zviri kunzi vakomana ava vakati takawanda. Saka ivo vanotyira kuti zvichida vamwe vacho vari kunzi vakawanda ivavo vanokwanisa kuzovainga. Asi vataura vakati zvinhu zvaitika izvi zvadisturba business zvakanyanya. Nekuda kwekuti usati watombopedza zvauri kuita unofanira kunge wakutoenda kumba. Panapa pabhora tasangana nedambudziko. Tine vairi vakapondwa kumashure vese vakatofa. Apa pane uyu wane zuro vakabayiwa vari 4 vamwe vachona 3 vari muchipatara izvo zvari pari critical. Vari kubayiwa nemapanga. Yanzi mapanga vakomana vakazouya vachita demonstration vabatwa nepolisa vakatoita demonstration pamakanda kuti zvakatangira papi zviita sei ndo nyaya iripo. Imi makanzwa kuti zvakafamba sei here? Vakomana ava vari kutaura here kuti sei vakazosvika pakubaya munhu uye vakomana ava vanozivikanwa vari venharaunda ino here? Ndakanzwa kuti wakabatirwa pamutandisi pamaruzevha epamusoro apo pamutandisi asi 1 ndiyo kunoku asi timu iri ranga rabva Shamva. Itimu Shamva akabayiwa muzukuru wangu mwana wanzvadzi akafa wacho. Uyu 3 ndo ansati anyatso kunzwawo mazita avo asi isusu vagari kuno kuti akutosvikawo. Zvinhu zvakaitika kumanguvai vanhu vari kutaura vari kuti zvakaitika kumanguvai vanhu vakabayiwa nguvai. Vari kuti 2 am panight club kuma 2 am vakanga vari panight club. Kunoku zvinhu zvinogara zvakaitika here? Tinotoona kuti vanhu vanorara usiku hwese vachifara asi nyaya yekupondwa yakanga isiku. Makore ese atanga tisina nyaya yekuponderwa munhu. Nyaya dzatangira pati kuti watakaviga marimwe zviro Fibion neuyu waishanda koko muzita rake ndo ranisiri kuziva ndo patangira nyaya dzipi idzi kuchizouyawo munhu achefuti achizobayiwawo futi. Ava vakabayiwa vamashure vakabayirwa kupi? Paive panight club futi here kana kuti inzvimbo ino yekwabhora? Kuno kwabhora vakutenda kumba but kona pavakabayirwa pachonaka mutaundiship Magari zvakafanira ndogara paseri apa handiti ndobva ndabayirwa pana ndakutosvika pamba uye akabayirwa chi anzi 40 meters kuti asvike pamba pake pa2. Iye wamutaura mumashure kubayiwa nematsotsi here kana kuti vanhu vari kutozikanwa vari kuswera vachitenderera panapa kana kuti vakamubira vachibva kumubaya? Ipapo ndo patisina umbouzere kasi chatiri kuziva ndechekuti isusu munhu akabaya munhu tototi mbavha. Ava pane uyu asati avigwayo akabayiwa nezuro. Imi makanzwa kuti zvakafamba sei? Kunetsana here? Vaida kumubira here? Zvakafamba sei? Zviri kungonzi pangotanga tuhondo because uyo kubayiwa wacho ranga atone mari dzake mukorokoza kwa aitotsvagawo mari dzake. Saka ndovanogona kuanisirana vasikana evanhu vandiri kublema ana sisi vedu ava. Chii chamuri kuda kutaura imimi? Nekuda muri kutaura kuti mimi nzvimbo ino yakutotyisa mumashure mamusina zvakadaro but zvinezvi zvakuitika. Chii chamuri kuda kutaura? Matochinja here nguva dzekuenda kumba kana kuti muri kungotiwo incident plus vanhu vavakabayana vari munight club muchiri machishandiro yenyu haana kuchinja here? Taakutovhara mabusiness isusu wachona mari icho chaichaio taakutokurumbidza zvekuti takutoshaya mari dzedu dzekuraramisa mumwe nekuda kwezvaitika izvi right. Chichemo kugovernment yedu tachikumbiro kana kune neighborhood yakawanda ndika ngavasapatrora pasabata isu takabatawo ngavapinde mumasango muri kuroverwa vanhu. Kana muri kuti mumasango muri kuroverwa vanhu muri kuti kunoku hakuchafambika here kunoku? Nekuti tinoziva kuti kazhinji kacho kumamisha munhu unokwanisa kusvika kumba kwako nguva dzaunoda. Kunoku hazvisisiko here izvozvo makutotyisa kufamba here? Munoma muchafambika. Zvatiri kuda kuedza kutaura ndezvekuti government yedu policy handiti iri kuti mbonyikidza tiri munomu ngavapinde rodhi vanotoziva kuti vanhu vazhinji vanobuda vachienda kumba nerodhi yakati vanhu vazhinji vanobuda vachienda kumba ngavagarire kupi ikoko
ndochimo changu ichocho. Tiri kuona kuti iye zvinezvi mii chiso chenyu hachisi kubuda. Chii chaita kuti muti ini ndiri kutotya kuti chiso changu chibude? Kutya vanhu ava here? Vanhu ava havana kusungwa here? Sei mati mii chiso chenyu chisabude? Vakabatwa anditi mufano uyo angakaiswa mahandcuffs nezuro andakataura kuti hatisati tapera, saka ndikazoonekwa paTV zvinozofamba sei, vanobata inini, ndikutotyawo. Kondana kwevanhu kuri kuitika, tingangoti sofa vaurayiwa vataziva zvamai manje paurayiwa 3 ndo vatatu viga pasina 2 weeks. Kweta vamwe vakabayiwa vakatokuwara neinjari yakakurisa vatori kuchipatara. Vanhu ava vari kubayana kwevanhu vari kurwa here? Kubayana kwekuti munhu ateerwa nematsotsi here? Imi muri kunzwa kuti zviri kufamba sei? Handingati kunetsana, kutoteerwa nematsotsi ndo vari kubaya vanhu. Tisingazozivo kana vachinge vane magrudges ava vanenge vainawo. Muri kutaura kuti zvinhu izvi zvaitika zvina 2 weeks zvaitika, zvichireva kuti mumashure umu nzvimbo yepabhora inzvimbo yekuti makanga musingatye kufamba kuenda kumba kunyange kwasviba here? Ichokwadi takange tisingatye, but iko zvino takutotya kuti kana kwakasviba unofamba uchienda kumba chirudzi. Saka zvinhu zvakutotityisa kuti akutongoziva kuti ukaona zuva ranyura wakutofanirwa kutenge uchitoenda kumba, chero une basa rauri kuita wakutorisira panzira woenda kumba kwako. Makungoti mukaona kwakutosviba mohamba toenda kumba? Ichokwadi. Chii chamuda kukumbira imimi kuti chiitike kuti zvichida mukwanise kuramba muchiita mabasa enyu sezvamaimboita mumashure umu? Isu chikumbiro chatinacho ndechekuti dai polisi yedu yepano paJuru yakwanisa kuita mapatrols panguva dzeusiku, gozi mumwe nemumwe anopedza basa netime dzakasiyana, mumwe anopedza na8, mumwe anopedza na10. Saka panguva idzodzo zvakutotikosta kuti isu tichiregedza kupedza mabasa edu nenguva idzodzo. Sevanhu tinechida kuchengeta mhuri dzedu. Saka dai polisi yapindiro ipapo, vakaona munhu ari kungofamba ngavafamba vachibvunzawo nechitupa ndiwani, munhu ozikanwa kuti ndiani. Zvikadaro tinobatsirika. Imimi iye zvinezvi tiri kutoona kuti tiri kutaura nemi asi chiso hachisi kubuda. Chii chikuita kuti mutye muti naziva kuti chiso changu chibude? Zviri kuitika munharaunda munomu, kutori nevanhu vanotozikanwa kunzi pane panotengeswa madrugs, vanotengesa dombo, but polisi yedu haina zvairi kuititira panyaya yevanhu ivavo. But vanhu ivavo vanotozikanwa nemazita avo kunzi pane musha wakati uri pakati, but hapana anything chatirikumboona chichiitika kuti vanhu vabatwe. Muri kudaro asi muri kuti madrugs yaya ndo mamwe futi ari kuvhiringidza vanhu here? Vari kuti vanhu vazoita izvozvo zvekuponda vamwe? Ndo zvatiri kutofungira kuti ndo zviri kukonzeresa, because vakomana vanenge vachida mari dzekuputa madrugs avo, saka vanenge vasina vapamwe ndo vakutobata vanhu vachida mari dzemadrugs. Tiri kunzwa kuti vakomana vakauya kuma-indications nezuro vachiratidza kuti zvakafamba sei. Imi makavaonawo here uye makanzwa here kuti vaitaura kuti kudii? Kuvaona takavaona zveshuwa, asi polisi hainawo pa vanhu mukana kunge vari mudhuze vachinzwisisa kuti vari kutaura kuti kudii. Vaingoti seberai kure, pamwe vanogona kutiza nenyaya yekuti vanga vakapakata pfuti, vakada kutiza vaigona kuzoridza pfuti voruva kana munhu asiriye. Saka tinopiwa mukana wokusvika mudhuze kuti tinyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. Vakauya vari vangani vakomana ava uye pakati pavo pane here akatobuda kuti uyu ndiye akanga abaya? Taingonzwa vanhu vachitaura kuti wacho watakaona achiitiswa indication ndiainzi akabaya, mumwe anga ari mumota yepolisi asiri pasi. Pavanhu ivavo vakabatwa ivavo, vanhu here vemunharaunda yekuti makatoziya kuti uyu ndinhingi uyu, kana kuti makatoshamisika kuti vanhu ava vabva kupi? Uye vari kutaura kuti vanhu kana vasiri vemunomu vari kunzi vakabva kupi? Manzwiro atakaita vakomana vari kunzi vakabva pamusiwa, havazi vemunharaunda munomu. Ndo maonero atakaita. Inini ndakatovaona wandina wandakaziva pakati pevakomana ivavo. Zviri kutaurwa kunzi munhu akabayiwa nebanga, uye tinonzwa kazhinji kacho kunzwa vanhu vachinzi vanhu vazhinji vaakufamba nemapanga. Zvii zvamunofunga imi kuti mapurisa vangaite nekuti banga hachisi chitupa chinofanira kunge chiri pamunhu nguva dzose? Tutokumbira kuti dai polisi yati panguva dzemanheru idzodzo vakaona munhu wavasirunzwisa ngaite stop and searching, vovheta munhu kuti ane chii chainacho chinokuvadza.
tataura nevane mabhizinisi emanight club ipo paJuru Growth Point kana kuti paBhora vati kubva zvapondwa mukomana yeye nevamwe vapondwa mumashure ava bhizinesi raderera nekuda kwekuti bhizinesi renight club vanhu vanouya kuzonwa vapedza mabasa kunenge kwatodoka saka vanhu vazhinji vava kukurumidza kuenda mudzimba. Zvinhu zvekuti zvinowanikwa mukudhakwa kuti kune vanhu vanongofamba nekuti matinenge tichigara tichigara nemhondi saka tinenge tisingazivi saka kana vazoya mukudhakwa muye mhondi dzinenge dzichida kuita basa radzo saka makaona zvichiitika saizvozvo. Mukutaura nevanhu vatakurukura navo vanga vakuti zvakutonetsa kushanda mushandiro wataakuita. Imimi sevanhu vane mabhizinesi paBhora zvaafekta sei bhizinesi renyu? Kunyanya isu tiri vanhu vemanight club. Maclients edu mazhinji anomwawa vapedza basa. Saka nekupondwa nezviri kuitika izvi zvakukonzera kuti vanhu vatye kuuya kubva kunotandara. Vakungoti vakapedza mabasa kavapa kuHarare vobva vangonanga kudzimba dzavo vakutosvikawo kuti tinogona kupondwa mangwana ndinopondwa. Saka izvi zviri kuti affecta so much kuti maclients edu haachikwanisi kunwa freely, haachikwanisi kunge achiuya nguva dzatinoshanda isusu. Imi muri kutaurira makamirira baba varedzi venight club pakaponderwa munhu uyu. Izvozvo zvakakuvhundutsa sei kuziva kuti ndopabasa pangu pandiine makore zvakadai zvisinambobvira zvaitika zvoitike zvinezvi nhasi? Zvakatikahadza, takakadzika nazvo nekuti hatitarisiri izvozvo. Kazhinji tinototora kuti tiavoid kuti pasaite violence. Nguva zhinji tinenge titorimo munight club. But hameno chiriporipo chikuti chii chakaitika. Ini ndichibudawo vakoma wedu muridzi wenight club achibudawo nguva diki takutonzwa kuti ndozvaitika. Chii chamuda kutaura imimi pamusoro pekusungwa kwevakomana ava nekuti ipapo vakabva vatosungwa kutaura kunoku vari mumaoko emapurisa? Izvozvo tinoti mutemo hautenge muridzi wemhosva. Munhu aita mhosva yake ngaapedzerane mhosva yake. Vemutemo vanongoita semutemo wavo, matongero avanoita ndomatongero avanongoita iwayo zvatinotarisira. Tikaona iye zvino izvi vanhu vaakufamba pavari vaane mapanga sekunge munhu ari kufamba nechitupa chake muhomwe. Chii chamuda kutaura imimi zvichida kune vemutemo kuti vaite kuti zvinhu zvinokuvadza zvisaonekwe zviri pamunhu? Ndotarisira kuti mapurisa anofanira kuita mastop and search. Vanhu vokurudzirwa vopuhwa futi dzidzise kuti vazive kuti kufamba nechinhu chinokuvadza imhosva. Nekuti tikazviregedza zvinoitika vanhu pakunwa papai akavhiringika kana ane chinhu chaanacho kana kuti akaona kuti ndakurirwa anoshandisa maweapon. Saka isusu tinokurudzira kuti dai polisi yatibatsira kuti vanhu vasafambe nezvinokuvadza. Sevaridzi vemanight club zvinokwanisika here kuti zviitike kuti imimi munge muine vanhu vanokwanisa kusecha vanhu vasati vapinda mukati, kuti munhu anenge aine chinhu chinokuvadza chibva chatorwa nevamunokwanisa kutuma kuti vaseche? Mune masimba acho here kana kuti atori masimba ekuti munotokumbira kuti zvichida vemutemo vakupei? Ipapo tinenge takutokumbira kune vemutemo kuti vatiiteresa izvozvo nekuti mhondi chaiyo inotoda vemutemo nekuti anenge aine zvinokuvadza. Munhu anomusecha yeye anogona kuramba kuti handidi kusechwa newe, ndo panozobvira chii ungamupopote iwe. Zvekuti muri kutarisa kuti zvichida vemutemo vakaunza vanhu vemutemo ndo vanokwanisa kugara vachisecha vanhu vanenge vari pamanzvimbo dzekutandarira? Ndizvo chaizvo. Ndeapi mashoko amurida kutaura zvichida kuhama yemunhu akarasikirwa ari mukati mekufara auya kumabhizinisi enyu imimi? Tinoti tine uromba nezvakaitika. Chaiva chitarisiro chedu isi totarisira kuti vanhu vakauya kubasa kwedu vanofara vodzokera kumba vari vatsvene. Saka tinoti nedzoi kune vafirwa sori zvenyu. Zvinhu zvakaitika zvatisingadi isu kunge zvichiitika
but nokuda kwekuti zvakaitika toti aiwa sorry. Chii chamunotarisira kuti vemutemo vaite kunge iko zvino izviyo kuti akunzwa kuti vanhu vakuti isu taakutotya kana kutofamba kuma 6-7 chaiko hakuchafambika takungoti tichingoda kunonyura totoenda kudzimba. Tinokurudzira vemutemo kuti vave vachigarira munzira dzinofamba nevanhu dzakasiyana-siyana vachitibatsirawo kuita kuti mune nzvimbo dzakawanda dzinenge dzivhiringidzwa vanhu vakawanda nekuti vanenge vasina vanhu vanogona kuvahelpa. Saka vemutemo saka tachikumbirawo kwavarivo kuti dai vanga vangokwanisawo kuti vapote vachimboita maoperations avo. Tichitaura nevamwe tichikurukura vanga vachiti vanhu ava havasimbori vemunharaunda iyoyo. Imi muda kutaura kudii nekuda kwevanhu vanouya kuzovhiringa vanhu vanga vagara vachigara zvakanaka? Inini ndiri kutonetseka nekuti usually community yekuti tinozivana tinogarisana. Saka izvi zveviolence zvatanga mumakauni. Otherwise tongoti polisi ngatibatsirewo ende kunyanya kune vanhu ava vanouya vatinenge tisingazivi nekuti hatizive unhu hwavo ende umwe unhu hwacho ndowakutariswa kuti mhondi. Chii chava kuita kuti munhu afambe aine banga? Vaifamba nemapanga kudhara vaivhima, iko zvino izvi akuchavhimwa. Uri kufamba nebanga kuti uvhime mhuka ipi, uvhime munhu here? Iko zvino izvi madzimai maviri dzavashirikadzi, mwana asati atozvarwa achazvarwa ari nherera, umwe wacho mudiki achakura asina baba. Kunyangwe tanetsana zvakadini, ngativei vanhu tinokwanisa kuyananisana pasina kudeura ropa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.